muri Zimbabwe ndichikutambirai zvikari pano pa Terari 263. Pano panjange ndichikuzivisai ma news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana ngochiri munyuwani re first time yako kuti bacha chandinokumbira ndechekuti subscribe kuti na on the notification bell. Nyandawo nezvemuzvara nasi iye murume uyo anonzi iye Aaron Chaka anga achishedzwa nestari kuti Aaron Chaka. Aaron Chaka namai vake vari kubuda pa social media. Mai va Aaron Chaka vachitaura kuti Aaron Chaka mwana wa Oliver Mtukudzi aigara musango tantaka vandisa izvi kuti information iyi kuti isazikanwe nevanhu asi tazofunga kuibuditsa kuti ibude kumapepa nawo akaita sana ZBC. Mai Aaron Chaka starawo rekuberekwa anonzi Rose Makumbi. Varikubuda vachiti Aaron Chaka mwana wa Oliver Mtukudzi. Ndakabata nhumbu ya Oliver Mtukudzi ndakatanga kudanana naye vachiri musikana nemukomana. Apo pavakazobata nhumbu hazvina kuzozikanwa kuti havana kuzvibudisa pachena kuti ndozviripo. Aaron Chaka makore ake kuberekwa ari kunzi iye akazvarwa mugore ra1979. Ndiye ari kunzi mwana waOliver Mtukudzi. Nyaya iripo ndeyekuti Aaron Chaka ari kuda kuchinja senemu yake kuzviti Aaron Mtukudzi. Ndo mumiriro wakaita nyaya iyi. Ndinokumbura sezvo unofunga comment section. Ko munhu anozongo apia papaya sei pa social media akubuda achiti ndiri mwana waOliver Mtukudzi. But pakafa munhu chepo chepo panhamo havana kumbobatika panhamo ende hapana anoziya nezvake. Ndo vanhu zvavari kupopota vachitaura mumacomment section kuti kuiva vari kuzongobuda muzuva ramasi sei vachiclaima kuti mwana waOliver Mtukudzi. Vakadii kubuda pese apa. Nokumbura muto zvamunofuka comment section pamusoro penyaya Aaron Chaka na Rose Makumbi. Rose Makumbi ndiwo amai va Aaron Chaka.